vanodya nekunwa. Ndokusoro shoko ndinoda kuparidza mangwanana naye. Uri kuti asi venyu vanodya nekunwa. Asi vaJesu ava vanodya nekunwa. Ndokusoro shoko vandasimukira. Mwari akandibetsera kuinokora semapiri aakandiita kuitira kuti igone kusvika kwauri. Asi handidi mupostora anobata dombo nekuti inogona kuti unditake. Iyi yatasimukira panapa inogona kunditakisa panapa. Saka ari padhuze newe ngaaregedze kubata hake dombo nekuti inogona kukupa hasha. Ndoda kuti tione pakarasikira nyaya dzedu. Ndoda kuti tione pakarasikira chinamato. Mwari vachisika munhu vanomutsveta mugadheni reIdheni. Vamutsveta mugadheni reIdheni. Havana kuudza munhu kuti kana ukada nyama uchaenda pafasting. Havana kuudza munhu kuti kana ukada marriage uchaenda pafasting. Havana kuudza munhu kuti kana ukada kuona chiso changu uchaenda pafasting. Havana kuudza munhu kuti kana ukada kuona present yangu uchaenda pafasting. Havana kuudza munhu kuti kana ukada mari unaenda pafasting. Kana nikada business ndinoenda pafasting. Kana nikada muchato ndinoenda pafasting. Mwari vasika munhu havana kumuudza izvozvo. Ukaverenga bhaibheri rako zvakanaka zvinoti kwaiti kotonhorera Mwari ndiye vaiburuka kudenga weshanyira munhu asina kutsanya. Kwaiti kotonhora mudhara isina matenga woti tine chandakasiya pasapa woenda kumunhu asina kutsanya ari kutodya muchero. Munhu asina kutsanya, munhu akatogeza akachena baba vaisiya denga woti ndakushanyira Adamu naEva vasina kutsanya. Zuva rakatadzadza munhu ndokubva atadza. Saka munhu atadza akabva aronga zano rekuti ndodzokera sei kuna baba. Saka fastinga yakaintroducwa semunhu akanga adonha kuti ndodzoka sei kuna baba. Saka fastinga hausi utsvene mhaiwe zvangu. Ndati fastinga hakuzi kururama. Ndati fastinga hauchisi chochifundisi. Ndati fastinga hauzi hweupostori. Pakupureti pataverengesa kunyange namafarisei vanozvigona, kunyange navadzidzi vachoni vanozvigona. Saka yekutsanya haizoti namato. Usadadirwa nemunhu anondinokwira makomo sanditoti namato. Usadadirwa nemunhu anondinorova 7 days sanditoti namato. Usadadirwa nemunhu atinorova 40 days sanditoti namato. Toda kuongorora tisvike pachinamato. Toda kuongorora tisvike pachinamato. Saka vafarisei vainada baba vaionzwa voti tinotanya 40 days wopinda mumasinagoge wotanga kutaurirana woti tinotanya. Asi Jesu asvika vane nyaya inonzi chinamato. Vane nyaya inonzi chinamato. Saka fastinga yakanga iri nzira yekudzoka kuna baba. Sacrifice yakanga iri nzira yekudzoka kuna baba. Zvipiriso yakanga iri nzira yekudzoka kuna baba. Sati kusevezosaka Mwari vachiti rimwe ramazuva munofungidzira kuti ndoda zvipiriso zvikanzi naJesu makafunga kuti ndoda mombe, makafunga kuti ndoda makwai. Ina handine chipiriso, handisiwo zvipiriso. Ndine chandiri kutsvaka chinonzi obedience. Ndine chandiri kutsvaka chinonzi obedience. Mwari vakatuma munhu, vakatuma Sauro kuenda kuhondo. Zvikanzi kana masvika Bhashani musatora mombe dzeko, musatora goridhe reko, musatora mbudzi dzeko. But bhaibheri roti Sauro ndokuona mombe baba. Akaona mombe dzakasimba akafunga kuti Mwari vanofarira mombe. Akaona mombe dzakatsvukira akafunga kuti mudhara vanofarira mombe. Ndokubva ati handisi kuuraya mombe idzi,
ndoda kuenda nacho ndindopa chipiriso, ndoda kuenda nacho ndindopa chipiriso. Ndine mumwe mupostori akafunga kuti Mwari anotambarira kutanya ndokubva atanya achiburuka mugomo. Hapana chakaitika ndokubva mupostori ati Mwari anofanira kutanya ndokupinda ma10 days, ma10 days ndokupera. Hapana chakaitika. Takafungidzira kuti Mwari vanoda chipiriso, zvikanzi naJesu handidi chipiriso suru, handidi chipiriso suru. Ndakatinda unoparadza, handidi chipiriso suru. Ndakatinda unoparadza. Zvinobetseremana kundorova ma10 days asi muchikuhwira kuhwira. Zvinobetseremana kundorova ma10 days muri pakati pema10 days muri kutaudza vanhu kuti kana mukatenga izikirima munosiya vangu. Zvinobetserei kuti muri pama10 days asi unegodo. Zvinobetserei kuti uri pama10 days asi unoreva. Zvinobetserei kuti uri pamutanya asi hauna kuripenda, nekuti kunyange nemhombwe dzinotanya, kunyange navaroi vanotanya, kunyange namahure anotanya, kunyange naJudhasi Iskarioti anotanya, kunyange nevanonyepa vanotanya, kunyange namasmall house vanotanya. Anenge nemasmall house ari papureya wena, atori nevakati 4 ari papureya wena, nemhombwe dzinotanya. Zvinotanya. Usabatana kutanya pose, usabatana kutanya. Nyama vanotanya maningi ndo vanotata maningi. Usabatana musodzi vaiyezvazvo, usabatana musodzi ukaona zvina mata vanobudisa musodzi kurangara zvaita mukadzi wake abva kubarova mai mwana. Saka ari kutarisa mai mwana, mai mwana ari kuti nezvizwere zvinonamatawo nezvizwere zvinotsanyawo nezvizvizvere kuenda kumaini kwaunobva. Vanambuya kunobvunza vamwene vako vanoti namaini ndohe vanotsanyawo dzanavo. Unobvunza baba vako vari nababa Tobias vanotsanyawo vanotsanyawo. Izvo zvimai vako vari kuvata mutore asi tine mubvangei ari pagono. Vakanyima vaida vhisi asi uri pamabvi. Ini ndoti ndakafungidzira kuti anofarira chibayiro asi ndoti haadi chibayiro. Umwe mupostori anoda zvakukota scripture yatinoona baba kuna Matthew 17. Mukaenda pana Matthew 17 Jesu ari pamusoro pegomo, vadzidzi vari pasi vakonewa kudzinga dhimoni. Ndoda kuti iverenge izvozvizvo, ndoda kuti ibate izvozvizvo. Vakabva vaenda kuna Jesu zvikanzi nhai tenzi wangu takakonewa sei kudzinga dhimoni. Zvikanzi naJesu eite paita, zvikanzi naJesu nekuda kwekusatenda kwenyu. Zvikanzi nekuda kwekusatenda kwenyu. Haana kuti tanyai, ari kuti pita wakakonewa nekuti hautende. Nechinamato ndeyekutenda, nechinamato ndeyekutenda. Unogona kutanya usina kutenda, hazvifambe. Nechinamato ndeyekutenda. Zvikanzi Pita makakonewa nekuti hamutende. Zvikanzi makakonewa nekuti hamutende. Ndokubva Jesu ati imimi wekusatenda chitsanyai mayotorita. Zvikanzi imimi wekusatenda chitsanyirai zverudhuru. Zvikanzi imimi hamutende chitsanyai kuti mudzinge mweya. Madhimoni hadzimbe takatata, chero takaguta Satani ngadzimbe. Chero wabva kuthatike ini Satani ngadzimbe. Namadzimani kupera maimane kuti matanya. Chero wakaguta dhimoni ngariende. Bhuku rinoti vanofamba mumweya ndivo vana vaMwari. Dambudziko rataita tine vanhu vanopinda mumweya, vanopinda mumweya ndovanda kupanya maningi. Nekuti munezve vanobuda uri kundotsvagei Mwari ari mauri.
Lakini kutoka mara alimafu yakuti unapenda kuchibuda kila mara mkakataiwa hivyo unajibuda mumea ajina inema hivu harume wanefaba mumea zino kutira mumea zino kika mumea zino pesa mumea zino wacha mumea zino kakata mumea zino kita mumea haisi ya kupinda kishibuda asita kaita mapostori wakapinda wachibuda wakafundizira kuti fasting inonisita baramari achizi chachinokusvita kwana Jehova pane chimwe chinokusvita taipoyopi kuna vakamugamuchira akavapa simba kwete kune vanotanya varume kune vakamugamuchira akavapa simba rekuti vaizeseiva simba rekuti vanzi vana vamwari voda kukombera vabatinikitu mune mwana wemusikana kana akatinoda fisi vakambomutenda mumundere kana akatinoda dhiriki vakambomutenda mumundere idhaba vavemweya uchitukana merechi pasaokuititsanya ukana muchato pasaokutumira makomo ukana basa pasaokutumira makomo varume tisanyopengana varume iri vana vamwari kana madzibaba epanyika achigoneka kana vana vekuchikoro asina kutanya kana baba vepanyika wachigona kutengera mwana wake hepe asina kuinda kumarito fasting in adults yakatika kuti tirikite paiwe zako fasting baba wako irikita sekuchikuruvira fasting yakita sekuruvira yapita semaricho yekuti ndongotaita mota ndongotaita merechi Mwari kakupindira vakakuta lero masimukira masikwatano yati sei vadzidzi vake vachicha sei vadzidzi vake vachidya nekunwa asi vadzidzi vajoina nemafarisei vari pamusoro pegomo ndoda kuti uone chakamutsa hasha kuvafarisei chakamutsa hasha kuvadzidzi vajoina kuti vaJesu vakaguta baba vakashinda madhimoni vati in the name of Jesus rise up and walk zvinomunoenda vakasuka pazvimba zvishoma vasina kutsanya vanongoti baba zvimba ngazviwande vakasvika pane vanorwara vanongoti baba ngavasimuke vafambe zuva rakatuma Jesu vadzidzi vake 72 kundopinda muguta achivati endai mundoparidza endai mundosunungura akanga vasina kutsanya akanga vakamuchidza simba zvikanzi vakomana endai mundodzinga vakomana ndokuenda vakaguta ndoda mupostora nevakaguta ndoda mupostora nevadhimoni akaguta ndoda mupostora anopindurwa akaguta mwari ngaatipindure unopindurwa masikatana zvisina haziendi pamusoro pegomo mukuranga kuti vanomunamata mukadzi muSamaria anoti baba vedu madzibaba edu ainamatira mugomo zvikanzi naKristu haichasiye makomo haichasiye makomo vanomunamata mumweya taimweya varume vanomunamata mumweya nemuzvokwadi madzibaba edu aienda mugomo iyo hatichade kuzwa chinyamato chemakomo aiyeketetetetete ona uri kubandimere wakazvikatukaimi unoenda pamusoro pegomo vaiveketitite pana uri kuda zvipo zvemwere wakazvikaenda musikatanya 42 days unozama wakuprofita inoti wakanyeperwa yekuprofita wakamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari kana uri mwana waMwari haufani kuruvira utano kana uri mwana waMwari haufani kuruvira miracle kana uri mwana waMwari haufani kuruvira basa kana uri mwana waMwari haufani kuruvira marriage asi kuti Satana akadhaivheta ndovatipira pasi kuti tirase chinoti authority chinonzi authority varume hachinei kuti wakatsanya chinonzi power varume hachinei kuti ndiri parufu keira patikete chinonzi mweya varume hachinei kuti ndiri mukombi chinonzi mweya varume takakaita maKristu
takaita mapastori anotumweya kuteta ufambi ekuti vanhu vari kutoka mindi inodati hausi womweya womweya mweya unofamba mweya unoona paunofamba napo mweya unoona paunofamba napo chero akatoka mindi mweya mutsvene unofamba chero wakaroya mweya mutsvene unofamba toda kuti uone dairwarirwara mazuva baba kereke tikadai ndatobva kumwa kwangu ndatoya kuteni ndiri kurwara ndasvika kuolta wezwa mufundisi woti simudza kuteni ndasvika paolta wezwa pasta uri kuti simudza kuteni changondibvisa kuma hakusi kutenderera changondibvisa machira hakusi kutendero asi munhu asvika mumuchechi anodzisimudza kutenda unoenda ukatosimudzana mapato unoenda ukatozvisimudza kuravasorokezvo kuti munhu wamarikiri kutenda chinamato chakatailutwa ichi ndiwo unongonzitenda pakashana feidi yari baba pana rigiona jesu feidi yakashanda ndeyajesu tishandisa yenyu ndatini nazitengera pauma tishandisa yenyu ega unoza pamba nekutisumuda kutenda itiwole simudzawo kwako totina kutengerera yakuti nyamatirasika kuti simudzawo kwako iwole chisimudza kwako ikatokusimudza saidi 1 korengera pauma kuripi kutenda kopenyu pasta kuripi kuri kunosimudza kwevangu taita mapasta anosimudza kutenda kwavo iwo vasina kutenda kwacho andisimudzai kutenda iyo ndosiri kutenda poresa dhimoni rapa anorwara kwete kuti tisimudza kutenda ndinofara najesu arume bhaibheri anoti ndoda kuti uone mukadzi aikuda ropa ndiye akatenda hake ndokuti anobata mupendero wenguva yejesu asi ukaverenga next scripture inoti varwere vakauya kuna jesu vakatanga kumubata mupendero taita mukadzi wanyanzi watenda akabata mupendero nguva yajesu ndokuti zvanzi ndikukutenda bati zvichinoya mama zvinonzi varwere vese vaiva muguta vakandobata mupendero nguva yajesu ndaakuda kubvunza wewo apostori kuti vese 1000 vakandobata mupendero nguva yajesu vaitenda here kana kuti vakaona tsika yekuti mupendero wako unobata varwere ngavaporesetika varwere ngavaporesetika itika yake mari varume yekuti akaona marombe anowasimudza mukorova itika yake mari varume yekuti akaona kenza anorapa itika yake mari yekuti asingarohwe anororwa kurwara varume itika yamari unobva achiti izvi zvakaitwa kuti ukuru hwamwari huoneke takuda kuti ukuru hwake huchigooneka takuda kuti ukuru hwake huchigooneka handina mhosva hauna kutenda masikandana handina mhosva hauna feidi wewe handina mhosva uri mazero handina mhosva hauna kaunacho jesu amukakuwa kafa unozozvaoti ndakapiwa zita riri pamusoro pamazita ose wozonzwa pita otsanangura oti ichakwanangura zvekuna x yekuti ani nani anodana zita rajehovha achasunungurwa zvanzi ichakwanangura iyi yekuti ani nani anodana zita iro achasunungurwa asina mhosva hauna kutenda ndinokwana pana ani nani handina mhosva handigone kutanya ndinokwana muna ani nani handina mhosva handisi mufundisa ndinokwana muna ani nani yekuti bhuku rati ani nani achadana kuzita rajehovha ani nani anodana kuzita rachangamire kenza inotozviziva kuti zita iri
refu kabisa. Zito cha mtara zinazizia kujivita ile refu kabisa. Haitazie kutanya yae kudama sita munokona ile kulidana data haitazie mokomo ilika kuti munokona ile kulidana data mposo anokona kudana zita la mari wake data mposo anokona kudana zita la mari wake tei vita chakamuza asha anatukudini Filistia asina kuzikizwa anashora zita ramari wetu tianiko Filistia asina kuzikizwa anashora zita ramari wetu kama postera nenaro anatidianiko akatazira pike anatidianiko akatazira pike anashoresa zita ramari wetu anashoresa zita ramari wetu kama postera ametu zakanta zite otu kusaita izita pade zita noti kanaradana pade zita noti kanaradana zikwapo zinawira pasi pade zita noti radana zito jamtara zitokiza pade zita noti rataurwa wasina wanawana batawana pade zita noti rataurwa na mabeso amepasa pale zita imetia taura zina kuboneka kana kuitika zina itika warume zili mukudana kwezita woto kwa Yesu woti kera basote tete ya katika dosi woto kwa Yesu woti kera batika da unoso kwa mari wangu woti ndakakupa isimba kana mwino kutenda sepe mustard seed zinozika seed kadogo au body faith inosata moyo toda ka faith katika toda ka faith katika ikaboka faith katika kana majimina stick sakaina ako kazi kana ule kutenda sepe mustard seed uchati kukomo maiwe shako uchati kukomo azina kutana mata zanti uchati kukomo logistics de Kristo takata takushia timoni likoya tinona mata puka nakuti mchana wate wanemeshi rati mchati kukweko puka nakuti mkawana shimba sisho sheta anakuna mata alikuta wala kuti shimba gazi wate kaiperi mutataura na makomo ndadi kubakara atiko nikutaura takatifu kakuna mata chezo kuna problem baba atitina mate kuna problem zinutaura kuleta hisia unamati unitaula nayo shuka taipindi za andina matie tunataula nayo sheza alikuti mchati kukomo ita hapa uende hapa unajua wanapesa moja uchiti kukomo ita hapa uende zilimototi seya vizi zikitika wakakuja Mostly, zina itika kana wako kuna kutawa kera masika daska riverama sura waini riverama sura Moses akambuwa dombo yoku pamtara uyi akati this time aucharole Moses aida practice kwa New Testament. Zikanzi this time aucharole dombo. Moses ichitaura nedombo. Asina kuti Moses ajaira kurova dombo. Mai mwana makajaira kufanya. Mwana akati mchataura muri pasi papo. Musatipenda mkono. Zitopora. Asitine wanu wakajaira kurova. Tine wanu wakajaira kurova. Saka Moses kwa ari zvazvita akati indakaboreva Mwari wari kuti tauri dombo haritauri ndokupa Moses arova ndokupa ari pamatenga atsamwa zvikanzi Moses hauchapindi muNew Testament zvikanzi Moses hauchapindi muNew Testament nekuti New Testament ndovanotaura New Testament haisi amabasa New Testament ndevanotaura
kutaura wasi mu New Testament iya kutodzika kechibhema apostoli mabhonza ukasadya uchabvunza vanhu. New Testament ndiyo vanotaura ndekuti muone baba ndichipedzisa vaizve zvangu chipetsera neozve bhaibheri rinoti fasting dzekuold testament zhinji ndora kuti masvika kumba munovereka dzaiuya out of depression, dzaiuya out of stress. Makristu mazhinji mukasavheya izvezvizvi wese anofasta ane stress, vese vanonyanya kufastisa maningi laife yavo haina kiti. Ndora kuti ite savhe ndakagara panapa mukristu wese anofasta kungova ane bp maningi, mukristu wese unonyanya kutanyauka dakuti munoita savhe masvika kumba fasting old testament ndaiuya out of stress. Munhu akastreseka maningi anofunga kuti mara haamunzwe, munhu akastreseka maningi anofungidzira kuti mara haako, saka anobhatana kuti zvimwe Mwari vakandinzwa. Vaunokoterai padhuze mukadzi anonzi Hana chakasakadza for 7 years achienda kugomba. Ukaiverenga zvakanaka zvinonzi nguva yegomba yeiti yakusvika Penina aimuprovoka, Hana aibva atsamwa ozvinyima zvekudya. Zviri kunzi Hana aibva atsamwa ozvinyima zvekudya. Hana aitotsamwa mukutsamwa kake ozvinyima zvekudya. Toda kuti uone fasting yemuold testament kuti fasting yemuold testament yaisanakidza. Waizoti watsanya baba wanga usingabvumi dzokugeza, waienda kumadota wobvisa hembe dzakanaka wozviona wozvigera musoro wotsva nezuva uri pazuva. Ndiyo yaidzi fasting of the old testament. Iwe yako waiwaitanya nemuviri wako webatiya yaiuya out of stress. Kukuroti David rimwe ramazuva anzwa news dzekuti mwana wake ari kuda kufa. Bhaibheri rakunoti David akatsamwa akazvinyima zvokudya akaenda pamberi paJehovha. Ndoda kukubvunza chava chawakazvinyimira zvekudya chii? Pane dambudziko rada kuprovoka maiheza chavakazvifastira chii? Pane purobhuremu yakanga yauya. Usina purobhuremu wakafunga kutanya iwewe, pasina mwana wakafunga kutanya iwewe, pasina kufuya wakafunga kutanya iwewe. Saka Mwari tiri kutuma kufasta namapurobhuremu, tinotuma kusaenda kwenhamo. Bharabha anotuma nekuda kwenhamo, Bharabha anotuma nekumatambudziko. Zuva ramurohwa nemurumomba ndiwo musi wakafunga kuposta. Handina mupostori wakadaro musi waunoda kunyora zama, ndiwo musi waunoti wafunga kufasta. Handina mupostori wakadaro musi waunodzinga basa, ndiwo musi waunofunga kufasta. Handina mupostori wakadaro. Vanofamba nemweya tiri kuda mupostori, anofamba mumweya tiri kuda mupostori, anofamba mumweya asingatume nematambudziko kunamata, asingatume nezvikombe kutsanya. Vakafasta maningi vona kudambudziko. Dei dambudziko risipo wakanga usina kutsamwa. Ndokubva vadzidzi vaJesu vaenda kuna Jesu uchikanzi naJesu, vakomana kana makufasta chiregedzai kuita samafarisei, nekuti mafarisei anotanya kuti aonekwe nenyika. Muchaona kuti mafasting emazuva ano ndeemafarisi. Munhu kungopinda mugomo akutora selfie tipa prayer zvikanzi naJesu. Kana motsanya musaita semafarisi, kana kungotsanya pamasoro. Ndasi musabike nechangu ipamuna mato zvikanzi naJesu. Musaita semafarisi, zvikanzi nekuti mafarisi anotsanya kuti aonekwe nenyika. Zvikanzi kuti vaonekwe nenyika, zvikanzi naJesu panozondirwadza kana vatsanya kuti vaonekwe nenyika. Ndoda kuti muone kuti havana mubayiro waanowana. Mubayiro waanowana wega ndewekunzi nenyika makatsanya. Hauna kubabata. Zvanzi naJesu kana matsanya kuti nyika ikuonei,
havana mubayiro unobva kuna Mwari. Mubayiro wauinayo chete ndevekuti nevanhu vomugurumurenya waposapikirako mazuva ano vokutsanya zvikanzi naJesu ndo anza yavo iyoyo. Inini handipindure zvavakaonekwa nenyika, nyika ikakukomenda ndo mhinyo yako. Saka usati Mwari havana kukupindura, wakapindurwa iwewe. Pavakanzi nevanhu vakatsanya wakatopindurwa zvikavharana. Pavakanzi nebaba vako mwanangu mazana wekunamata denga rakatokupindura zvikavharana. Zvikanzi naJesu asi wekwangu kana motsanya gezai, kana mapedza kugeza zorai mafuta pamuromo kuti muregedze kuonekwa nenyika kuti makatsanya. Baba venyu vari kudenga vanoona pakavanda. Maiva zvangu, baba venyu vari kudenga vanoona pakavanda. Ivo vagere pachigaro chavo vachakutarira kuri mirima yako yemukati achakupindura. Vanokupindurira pakavanda, asi vapedza kupinda pakavanda zvinoonekwa nenyika. Tauya kukuudza fastinga yekukampostora. Kana vakafasta geza mageza zorako mafuta ako. Kana vakafasta usazvikana kuti wakatsanya. Chero chomba ngadziregedze kuzvikana, nyika ngairegedze kuziva wenya pakavanda. Kana uri pakavanda, baba vedu vari kudenga vanoona pakavanda. Uchaona vakuoneka mberi yechikago. Baba vedu vari kudenga vanoona pakavanda. Uchaona vakuuya nebasa. Baba vedu vari kudenga vanoona pakavanda. Uchaona vakuuya nedzimba. Baba vedu vari kudenga vanoona pakavanda. Uchaona vakuuya nedigiri. Vanoriita sei zvikabva kunga pakavanda chienda kunyika. Nyika ichaona zvinoitwa nababa vari pakavanda vechinamata varume. Bhaibheri rangu rinoti hakuna ari kurima, hakuna ari kuchiedza, anoona ari kurima. Hakuna ari kuchiedza, anoona ari kurima, asi ari kurima. Ndiye anoona ari kuchiedza, asi ari kurima. Ndiye anoona ari kuchiedza. Ukaona uri mupostori uchiona godo revanhu uri kurima. Ukaona uri mupostori uchiona makurwa evanhu uri kurima. Ukaona uri mupostori uchiona chitanda chevanhu uri kurima. Bhaibheri rati hakuna ari muchiedza, anoona ari kurima, asi ari kurima. Ndovanoona ari kuchiedza, vanochiedza. Tsoro dzako ngadziregedze kuzikanwa. Bhaibheri roti vanotenda Mwari chakaberekwa nemweya, chakaberekwa nenyama. Bhaibheri rangu roti veGaratia vekusafunga vakatangira mumweya asi makundoperera munyama. Vakambotanga muchipisa asi makundoperera munyama. Zvonzi naJesu vanotenda vakafanana nemhepo. Vanhu havangazive kwavanobva, vanhu havangazive kwavanoenda nekuti vanomutenda vakafanana nemhepo. Vanhu ngavaregedze kuziva madays avo ofastinga. Vanhu ngavaregedze kuziva madays avo oprayer. Kupesoenda pakavanda. Ipapo Jehovha ari kudenga achakuitira mamasikataro. Toda kuti utoro vaSatani wakaguta iko zvinezva. Toda kuti titonamata vakatoita zvavakaita izvozvozvo nekuti tina baba vanoona pakavanda. Iye ari kumatenga anopindura minamato. Toda kuti uone kuti Zakeo haana kutomboziva kuti kwaari kuita kutenda. Maiye zvangu, Zakeo haana kutomboziva kuti chinhu chaaita ndo chinonzi sei. Iye angokwira mumuti asina kuona Jesu, angokwira sitinga nekuti mupfupi, asi zvaaita izvozvo ndozvaakunzi naJesu kutenda. Zvausingafungidzire mupostori, paunofungidzira kuti ndiri kutenda usi kutenda. Mukadzi akanobata mupendero nguva yaJesu aisaziva kuti kwaari kuita ndokutenda, aisatomboziva kuti ndokutenda. Asi paanobata mupendero nguva yaJesu ndopanzi naJesu kutenda. Kutenda hachisi chinhu chinooneka, kutenda hachisi chinhu chinodzidziswa. Kutenda unokupiwa nemweya. Ndosaka Jesu achiti Pita, hawa nyama neropa sandizvo zvakuzarurira. Nyama kana ropa sandizvo zvakuzarurira.
Usapinda mafasting ekuzarwa nenjere dzako. Usapinda mafasting ekuzarwa nenyama. Pinda mafasting yaunozarwa nemweya. Nyama kana ropa. Sando zakuzarwa. Asi baba wangu ari kudenga. Ndola kuzarwa. Masikatano arume. Ndira kuti baba wangu ari padenga. Vambozarurira umwe munhu denga. Ndakuti baba vedu ari padenga. Vambokuzarurira. Wachema kwenguva yakareba. Vamwe vanhu kuti tikataura zvefasting, kune vanhu vasingachaenjoyi chinamata. Kune vanhu vasingachaenjoyi chinamata. Kune vanhu vasanakirwe nekunamata. Nekuti kunamata kunonaka kana Mwari vachipindura. But kana Mwari vasingapindure, chinamato hachichanakidzi. Chinamato hachichanakidza varume. Nekuti Mwari wedu, nekuti mhinduro hadzisi kuuya. Fasting haichanakidzi. Kubvunza Mwari kutanyamuka tu havachade nezvazvo. Uri kungandumira kubvunza munhu ari panext paka zvema10 days haachadi kuzvidzwa. Unoti watarisa listi ravakanyora izvo dzinokuda ndopaunozwa munhu kuti ndakabvira kare ndichitanyamudza saka hazvina handisi kuona Mwari. Nekuti takafungidzira kuti minana inoitika kana ndakwira pamusoro paro. Uri mumweya uri pasi, uri mumweya uri pamusoro. Hazviwedzere dimension richinamata zvauri wakaguta nezvauri wakatsanya. Kana ungori palevel 2 uri palevel 2 hazvichinje velocity, hazvichinje speed, zvakafanana izvo. Dei Jesu aitsanya varume vasvika paguva paRazaro, Jesu havana kumbonamata, vanotaura. Manje mupostori ari muno munhu inosvika pino ichibudiswa misodzi kuri kungonamata. Hatina kunzi tichanamatira madhimoni, hatina kunzi tichanamatira maproblems. Jesu akati muchataura nemaproblems, iwo achateerera. Kana iwewe ukasanzwika, chishandisa zita raJesu. In the name of Jesus, chishandisa zita iri. Usamboshandisa manzwi ako akawanda, shandisa zita iri. Masanza asikevha akanga asina faith pavakabudisa dhimoni pepe, vanongoti kudhimoni nezita raJesu rinositaurwa naPauro. Havana faith pepe, vari kungotaura zita rine simba. Miracle yako iri muzita iri, promotion yako iri muzita iri. Kana manzwi ekunamata apera, taura zita iri. Murume asinganzwi, kana manzwi ekunamata apera, taura zita iri. Zvikwambongozi zverudzi zvanetsa, taura zita iri. Masikatana handogoni kuti unamatisa, ndokuda kuti utaure chete asi utaura zvichiitika. Ndokuda kuti utaure wakagara chaona zvichiitika. Vatumwa kunoshora, vakomana ndokubva vatarisa Goriath, because vanhu venyika iyi, venyika yemuKenani, vakanga vaiva nemiviri yana Goriath. Anoti ndakavatarisa ndinenge mashu. Izvori zviri kuti wakatarisa problem yako unenge mashu. Wakatarisa gomo ravakatarisana navo unenge mashu. Asi umwe akazoti who are you mountain? Umbori chiko makomo iwewe pamberi pangu. Ndakuti utarise cancer, ndakuti utarise asthma, ndakuti utarise BP. What? Who are you? Who are you? Pandiri pane dimension rakaiswa Mozisi naMwari. Ukaverenga Exodus 7 maizvozvo pasera dzacho dzoramba dzichiona, unonzwa Mwari achiti kuna Mozisi, Mozisi, ndakuita saMwari. Verenga Exodus 7 izvozvo. Inoti Mozisi, ndakuita saMwari pamberi paFarao. Handina kukuita semuprofita, handina kukuita seapostle,
anakuita sabishop, but Moses takuita samari pamberi pa Farao. Alo ni mkoma wako takuita semprofita. Kera basoketeske tinevano vakashumira kuita mafundisi, tinevano vakashumira kuita maapostol. Ina basa netitle. There is a better title yakapiwa Moses. Taneta nekuti prophet, taneta nekuti pastor, apostle. There is a better title yakapiwa Moses na Mwari. Zikanzi Moses yakuita samari pamberi pa Farao. Toda kutuone pamberi pekenza wakaitwa chimari, pamberi penamo wakaitwa samari, pamberi pe problems wakaitwa samari, pamberi pe zikwambo wakaitwa samari. Kana zikwambo zichikutarisa zikuona mwana wa Mwari, chakabere kana Mwari, chakabere panemwe yamwe. Kana matibona chikutarisa asikuona iwewe, matibona chikutarisa alikuona Mwari wa Munamata. Bible ranguroti handisi nindorarama asi Jesu alimandira ndiye anorarama. Itaenda kukenza kunoonekwa iwewe, ukaenda pa matimona ndiwe unaoneka, ukaenda pa aspa ndiwe unaoneka, ukaenda pa gumba chuku ndiwe unaoneka. Paulo anoti handisi nindorarama asi Jesu alimandira ndiye anorarama. Zikitawa kuti Paulo akaenda pamuna akafa. Rufu hauzi kuona Paulo, rufu ulikuona Yesu. Paulo akaenda pa Namo hazizi kuona Paulo, but Namo zilikuona Yesu. Dakutuchinja taimetendi lako, dakutuchinja taimetendi lako. In the name of Jesus, uchimunda munoma ikono baichakuonise wewe. Toda kutuone Isaac alimamukera tukuranguroti wenyika iyo wakati kuna Isaac unenge samari. Zikazi Isaac wakaita samari. Paulo aenda mu Efeso tukuranguroti wali wemu Efeso wakati wana Paulo zikazi uyamuone simari zamuru kila batiri tukazina Paulo adizini tinorarama asi Jesu tinanorarama. Pasta kambawe kawarekete kurarama asi Jesu kararame. Wozo twa John Baptist oti he must increase and I must decrease. He must increase, I must decrease. Masikatano takuna kuti wewe umbonyangarika iye ngaoneke. Takuna kuti kana wewe imanziyo vanhu ngavarekeze kuona baba iminda asingawaone Mwari. Taneta nevanhu vanoonekwa kana vachishumira. Takuna kuti kana woparidza ngaparekeze kuonekwa munhu, ngaparekeze kuonekwa bishop, ngaparekeze kuonekwa pastor, ngapaonekwe Mwari. Kana mopa mumachecha ngaparekeze kuonekwa iwewe, ngapaonekwe Mwari. Taneta nevanhu vanooneka. Kana wakada kutamba unoda kuonekwa, kana wakada kuimba unoda kuonekwa. Iwewe ngaurekeze kuonekwa. Kana ona mati ndiwo unaonekwa voice rako takutoriziva kuti vata. Kana ona mati ngaparekeze kuonekwa iwe, ngaparekeze kuonekwa, ngapaonekwa Mwari. Kana wauzofasta chirekeza kuzoonekwa fasti, chirekeza kuzoonekwa iwe. Ngatichiona Mwari, ngatichike patinosimuka. Save us in the time. Mposto kenda dzinopora atifaniri kubaba, atifaniri kutsanyira kenzi kuti dzipore. Nyora atifaniri kutombotsanyira asima kuti dzipore. Atifaniri kutombotsanyira vana vedu kuti vapase. Jesu anoti kana mona vataiti baba vedu vari kudenga. Saka Jesu ndi baba ini ndiri mwana. Mwana wenyu anongouya wachenita oti baba pari kupfuura mafirista ndipe oteni bhondi. Amumbomutenda mumunda utosakura, munokontora teni bhondi momupa. Ndimari rudzii wekuti ndada meriji kunamata, ndada basa kunamata,
ndikada utano kuri kutsanya chiti kumodzitsanya ndibaba ruziya ndibaba ruziya unozorwa Jesu oti kuna Matthew kana madzibaba enye panyika ayo achigona kukuita zvakanaka zvezvizvi what more tikati what more baba venyu vari kudenga ndaisimbozviita ndotsaini ndodzaka madhimoni okuda ndakaguta kuda kuti dhimoni kuda haribudi kusvika ndati ini Mwari ndokudana all night ndasenda mufundisi ndikati asati ndivene rakaguta ndotitaimira umanainai ndosha oda kushandisa feni yangu baba ndichisvika all night vaitoona munhu anga achitorwara zviri serious ndikati Mwari ndisina kutsanya kudaro uya anofanira kupora ndakoshandisa kutenda kundodai munhu akasimuka varume ndakaguta zviri mukutenda kwete mukutsanya zviri mukutenda varume hazvisi pamusoro pegoro baba vanomunamata zvinobuda mweya nechokwadi vatopedza zvikanzwa vanomunamata mumweya nemuzokwadi fusto kana watsanya uri muzokwadi kana wakukumbira kumbira uri muzokwadi asi dava kuzivisa kutenda vakaguta ndakuti Mwari akupe faith ndakuti Mwari akupe faith ndikuri chero usina kutenda chero wakatsanya Satani ngaangotiza chete zwika naJehovha chero uri pasi pegomo zwika uri mwana iwewe haumbode kutsanya kuti unzwike une ukama naye anonzwa bukuroti makwai angu